Hey, everyone, alrighty. So I hope you're all doing very well this festive season. Tinoziva kuti zvinhu zvakaoma kumba, but of course tinoramba tichingotenda Mwari with the gift of life and itika. So I know kuti a lot of things have been happening. Kune COVID zvakawandisa kani zvakawandisa mari yanga isingabatiki kubva gore richitanga kusvika iko zvino, but let's just keep our heads high kuti nechivimbo chokuti one day is one day zvichaita. But anyway, so this video, I just want to share with you some a video clip that was done in a Quinta Delicious, okay? We know Quinta Delicious is very full of, she's dramatic, okay? Vanobata this akuna kwa vanoshaikwa, right? But in this particular video, I think vanga vachitaura zvinhu zvinomeka sense a little bit. I think most of us, we relate to what zvanga vachitaura nani na Quinta Delicious. So, kana uri munyowani kuchannel yedu, why don't you subscribe and stay? And itika, now I leave you muchiterera mashoko makukutu arikubva kuna Quinta Delicious. And also, please take care of yourselves, maintain social distancing. Let's not get too excited over the festive season. Let's keep ourselves safe, kutoti pano tinobata gore nyowani, tinopinda mune zvakanaka, and we continue to strive, all right? Bana miziki, until then, bye-bye. Baba, itai muromo wangu kaniba. Baba, itai muromo wangu kani. Uwe marimba enyu. Baba, itai muromo wangu kaniba. Baba, itai muromo wangu changamire. Uwe marimba enyu. Unoziya, nguwe chakuinda ye festive season. Pashanga paine ma family gatherings. Dzimwe muri dzinoungana dzichikwazisana kuti kwakadii kwabviwa kuri sei kumishando. Ndakukupai advice sa territorial commander wenyu. Musano wa watatu match. Musano taura my achievements ese too much. Nekuti vazhinji munozobva ikoko wakuchairwa foni kubasa kunzi wadhimotwa. Kana kuti iyo mota yawakapiwa kubasa iyi promotion wabeuka wakudzokera Johannesburg. Ba time rumu wenyu kuri sei kubasa. Hati kungoshingirira muri kungoziya zviri kuitika ma. Mbichana! Vakadii vana ndizvo zvavangoita vachingoita zvaka. Anogona too much. Dhokota wamakatarisa iyeye dhokota yeye vamwe vakazoomera musamu. Musamu dzekupedzisira vakati musoro vakati gemu. Musa wochomoke. Nekuti dzimwe hama dzenyu hadziende kubasa kama mazviziya. Dzimwe hama dzenyu dzinosvika 24/7 dziri mumanga. Hey, Tosis, you want blood of Jesus, eh? Iwe. Out blood of Jesus, nimuna nashukura mwanga, 24/7, iwe, chenda kubasa. Musa wawate. Kana maenda kuma family gatherings. Too much, Pichana. Hey, pichana. Hey. Kutu wakujwa kwa kaimu. Jehovah.